nauye kurwara kwageneral kutsanu Chiwenga aiwa yatoona kuti panguva inoi vanhu vakuiona aiwa planned strategy yakanga iripo kuparadza general. Nzanda pina mashoko anobuda anyorwa panapa aiwa aneecommentator agara anozikamwa especially pahandle social media handle X panapa achiuya achikomenta pamusoro aiwa pekurwa kwamboita general cause kaoneka izoti aiwa general aiwa vakamborwara zvakanyanya ndobva subscribe like vatombe bell icon tiita paendo pake anoposta general Chiwenga wamuri kuona aiwa even his appearance inoratidza kuti aiwa the general was not well. Panapa mudanyora chiti when general was sick akaenda kuChina, I held a video and I tweeted that I don't want the general to die because if he does, I foresee a dynasty being established and I said it would be hard to reverse it. Ndakatorwa ndikanzi mu-CIO, but sincerely, when it comes to safeguard our country, we must rise above party politics. Whatever those in authority are doing, as long as it affects our country, we must speak up, stand up and defend our country against mabhinya vavhani makororo. Mashoko anoitwa pana Lin M achiti aiwa ndaitoshuvirawo kuti general kuti vapore aiwa vadzoke vapenyu nokuda kwokuti aiwa Lin M arikuita mashoko panapa achiti according vari kurwara kwaita general aiziva kuti kana vachinge vatisiya aiwa anoona idynasty inenge ichizouya ichipinda munyika yeZimbabwe and it will be difficult for my citizens emunyika yeZimbabwe kuti akusurviva panguva yacho. Mashoko anouya panapa achiti aiwa ndakatombotukiwa nevanhu vanditi kuti CIO politics this politics that nokuda kuti panguva yacho vanhu aiwa vaifara nokuda kuti vanga vabva the rule yaRG Mugabe, but now people they are seeing kuti aiwa panganga pasina kutomira zvakanaka. The regime yakanga yatova kumberi zvayo yakanga yatova kumberi yatocalculata kuti aiwa general must be eliminated. Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. I've been a comment section made with mafunguro enyu. Don't subscribe or like, turn on the bell icon.